wavhurwa musha wemafaro Grilling Road Hideout paimbochengetwa nyoka paSnakehold pakuchengetwa mamba. Uye ine mhuri tizofara tiri pamwe chete, zvekudyira zvechivanhuka nezvechirungu. Aiwa isaruraude, tinokukoka ine mhuri dzenyu dzese, kunyanya takatarisana naiyo Krismasi yadai kusvika iyi, uye tizofara tiri pamwe chete. Grilling Road Hideout ndiwo musha wemafaro. Tinokukwazisa iyi mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi unoka tiri panochengetwa mhuka dziya dzinonzi shumba paLion and Cheetah Park. Ndo patiri ndokunga yakunzi Lion Park because chita panenge pasisina. Ndichanyatsocheka hangu nevaridzi, asi nyaya yatisvitsa pano inhau yekukuzivisai kuti nyoka hadzichisiri kwadzaigara, uyezve iyo pane nyoka ine vhudzi yatisiyawo zvakare. Ndo imwe yenhau dzatinadzo muzuva ranhasi. Ndofunga muri kuona vakuru vandinawo tikumhurisei moyo, ndizvo? Aiwa, shumba inofara. Mina kuthiwa ngunyasha moyo, ngivela koNtuthu Ziyathunywa. Namhla silapha eLion Park, Lion and Cheetah Park. Silethe indaba ezimnandi ukuthi sibuye sizohlangana lani khonapho. Kuthiwa inyoka sezakhitshwa eSnake Park, sezilethwe lapha eLion Park. So wonke umuntu oyabefuna ukuzibona engabuya ezothakazelela azibone ngapha. Njalo kuthiwa kule nyoka elezinwele shumba. Can you tell us about this snake? Pakaipa. Ndinotondera tiri kwaMurewa. Chinzi pane nyoka ine vhudzi yakabatwa. Nyoka vamwe vanoti dzine nyanga, dzimwe dzinobatwa dzine nyanga, dzimwe yanhasi ndeyevhudzi. Regai tivadzwe vatiudze kuti zvakamira sei. Asi kwadzese mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Welcome to Creature Corner. My name is Roshan Paifa. So in here Creature Corner we've got different types of snakes. Tatinadzo dzakasiyana nyoka dzinosanganisira iyo yamunoziva kuti dana makato muchirungu yatinoti green mamba. Inyoka ino uturu hwakanyanya zvisingaite. Inokanganisa inototi neurotoxic venom inoaffecta the nervous system. And it's over taenda idi pane dzimwe nyoka dzatinadzo inosanganisira neboomslang. Boomslang is the highly venomous snake. Ine contain hemotoxic venom which causes hemorrhage. We enter kubuda kwakasiyana internal bleeding and external bleeding. Then tinobva taenda hedu nedzimwe nyoka yatinadzo. Tinosvika pane nyoka inonzi black mamba, ndiyo nyoka inonzi rovambira muchishona. Rovambira iyi ndiyo nyoka yamunoziva makwanda anonyeperana zvakasiyana. Inyoka inowanikwa mumakomo, nzvimbo dzine makomo, nzvimbo dzine zvichuru. Nyoka ine uturu hwakanyanya inonzi neurotoxic venom.
inoaffecta nervous system, anokonsa numbers of lips, muscular speech, proximities zvakasiyana-siyana. And inyoka inomhanya zvisingati inozivikanwa about 19 to 20 kilometers per hour. And inyoka yakatsamwa iyo inokwanisa kuruma up to more than 30 times. So tine imwe nyoka dzatinadzo kuno imwe yacho inosanganiswa negabon viper. Alright, musati mabva pane iyoyo toda kunyanyonzwisa nezveroambira. Roambira ichokwadi here kuti inorova pamusoro panhongoni? Roambira inyoka iyi yatoti it's a shy snake, inonyara but iri territorial. Inyoka inokwanisa kugara mumiti futi, asi inokwanisa kumira zve2/3 of its body, because inyoka inoreba up to 4.5 meters or 5 meters long. So inyoka yekuti yakamira inokwanisa kuenzana nevanhu kudarika iwewe. So zvoti pane engo yawasangana nayo kuti yakuruma papi nemasvikiro awaita. Aiselekte pekuruma. Aiselekte. Aisaruri. Aisaruri. Okay. Saka iyo mati inoruma 30 times. More than 30 times when cornered or provoked. Okay, saka zvichiro kuti tikasvika tiri 30 togona kugwerwa 1-1. Ndio nyoka yega inokwanisa kulimita its venom. Chistriker. Inopa mouthful bites. Alright, tisati tabva panyoka iyoyo kana tauda kungotarisa hedu nyoka dzese. Kutiona kuchivanhu munhu ukaenda kunotaura munhu kuti ndarumwa nenyoka apa, anokwanisa kukurapa asina kutombo kana kusvina mishonga iyoyo. Chii chinenge chenyatsoitika? Chitaura nezve-types evenom zvinooneka uturu unooneka panyoka. Nyoka ine uturu hwakasiyana-siyana. Tine cytotoxic, tinoti hemotoxic, toti neurotoxic. So pauturu hwakasiyana-siyana cytotoxic inoaffecta matissues and muscles, zvoti inodya nyama mukati nekunze, kuti end up inoti gangrene yekunhu dembo rwakanererwako kana chichigumwe. And toita inonzi hemotoxic, ndo inoenda for blood, kuti inokwanisa kudaro papekasiyana-siyana kubva mumwoyo wako inotanga kubleed, your eyes, your nose, everywhere start bleeding. Toti neurotoxic ndo nervous system yatataura iyo tinotadza kufema, kutaura, zvinoreva masiri zvakasiyana-siyana. So kunzi waenda unorapa unotoda a polyvalent antivenom inoenderana nenyoka iyoyo. Asi hatingati zvapamwe nekare zvaivapo, asi tinotendera munhu ainonobaiwa antivenom inoneutralizer venom yacho yenyoka iyoyo. Enderai mberi nedzimwe nyoka. Tozoita tine imwe nyoka inonzi gabon viper. Gabon viper is the most venomous snake. Uturu hwakasiyana, yotosanganisa iri saito ine himo neneurotoxic. Ndio ine musoro unenge mashizha. Ndio nyoka yamuona yakafanana nemashizha. Vanishona nemi vanoiti bomba marakwani kana bomba musakwani. Zvinooneka kwanawo in Eastern Highlands, mainly common ikoko. And inyoka inokuruma once unge waitsika, kuti wasvika padhuze nayo. But inokupa loud sound, ichishinye drone out sound yekuti unoinzwa from a distance. Zvinobva wachinja kuenda. Ndio nyoka ine mazino akareba 5 centimeters in the world. Longest fangs. Kudarika dzimwe dzese. Roambira ine akareba sei? Roambira mapfupa ananyoreba kunge gabon viper. Chakuratidzai aripo wambira. Ko ichokwadi here kuti kana nyoka yakuruma mazino anosara pauri? Mazino enyoka haasari. Zino renyoka rakafanana needle injection. And ine a hole pakati. And zino renyoka ibhonzo pacharo. Rakasimba. So kuti ropa inoruma inongoinjecta just a drop, it's enough to kill a human being. Okay, saka vanhu pavanenge vachisvina paya vanenge vasiri kusvina mazino asi vanenge vachiedza kusvina poison. Ndizvo zvavanenge vachida kuzama kuti, asi isusu hazvitendere vanhu kuti vange vachidaro. Vanofanira kuendeswa pachipatara chiri padhuze kuti unobetsera kana munhu achinge arumwa nenyoka. Saka tingati nyoka dziri common muno muZimbabwe, matitaura nyoka dziri panapa handiti maybe mukatitaura nenzvimbo dzinowanika like yamataura kuEastern Highlands, gabon viper, green mamba, tinobva tichaonekawo tine inoti brown forest cobra dzinowanika futi nzvimbo idzodzo. Kwana roambira nenzvimbo yakati chero kwawaenda? Roambira inyoka iri common, it's a common snake yakazaimoonekwa muno muZimbabwe, but inowanika munzvimbo dzakasiyana siyana, nzvimbo dzandakambotaura dzekuti mumakomo muya, nzvimbo dzine mapako, nzvimbo dzine zvichuru-churu, mango emiti dzinowanika dzakawanda. Ko pamhando dzese dzenyoka pane here inonyanya kufarira kutambira pamisha yevanhu? Nyoka dzakadaro dziripo, dzinosanganisira yatinotiyo striped scarp staker, ndiyo yatinoti tsanganyoka, vamwe vanoiziva vachiti masero.
ende tinoeni iyo inowanikwa futi kana mudzimba inyoka dzakatekeshera nyika ino yese. Tinobva taenda panyoka inonzi brown house snake, ndo nyoka inowanika mumba, inowanzopinda mudzimba, mumagadheni, inowanika nyoka iyoyo iri harmless, haiurayi iyoyo yakuruma zvayo. Tobva taenda pane nyoka imwe inowanika futi yakatekeshera, tinosanganisira tinooneka neiye yatinoti common egg eater, kanyoka kanodya mazai asi kana kakazara munyika muno, kanowanika especially mumiti, kunyanya miti mune matendere eshiri kachidya mazai eshiri. Kazuwai muri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Bigi Madonoro, ndiri paLion Park in Snakefield. Saka nyaya yetinayo inyaya iri kutifadza chaizvo. Vazhinji vari kushandiswa kuti zviri kumbofamba sei. Nyoka dzichiripo iri paSnakefield apa. Aiwa, nyoka tichiri nadzo, asi takadzimuvha kubva kuSnakefield ekare yamunoziva. Nyoka dzedu dzapaLion Park ndo patakadzivakira ipapo patogara, asi takushandisa pane kazita kanyowani katakapa nzvimbo yedu yakunzi Creature Corner. Saka tiri kuti isusu kana mauya kuzoona mhuka kuLion Cheetah Park, muchaona nzvimbo 4 dzatinadzo. Yekutanga tinoiti main lion enclosure, uko munoona shumba dziri muenvironment madzo, munodriver muchitenderera muchidziona dziri madzinenge dziri, hamutenderwe kudzika mumota uyezve hamudzikise mawindo. Mabva ipapo muchaenda kunzvimbo yechipiri inonzi game drive. Ikoko ndo kune mhuka dzatinoti dzinofura-sura anonzi maherbivores. Tine majirafu, tine mazebra, tine ngongoni, tine mhara, kune dzakati siyanei senai dzinofura-sura dziya. Mabva ikoko muchanopaka mota dzenyu pane nzvimbo yatinoti walk through area kana kuti kunofambwa netsoka. Ikoko kune dzimwe mhuka dzamunoona zvekare, kune ngamera, kune mhou kana kuti ostrich, kune shumba dzewhite kana kuti ma-white lions, tine ma-lion cubs, tine mapere kana kuti ma-hyenas, tine makava, tine tsoko, tine kamba hombe chaizvo ine makore akawandisa. Anofunga vazhinji yenyu munoziva nezvayo, anonzi Tommy. Tabva ipapo ndo patiri kuzoenda paCreature Corner, ndo patiri kutaura nezvapo nhasi. PaCreature Corner tine nyoka dzemuno atinoti ma-indigenous snake species. Asi chinguva chatiri kuenda pamberi patiri kuenda apa, tiri kuda kuzoedza zvekare kuti tizounzawo nyoka dzekunze kana kuti ma-exotic snake species, kuti munge muchizodzidza nezvazvo. Asi pari zvino vanenge tinoona zvakakosha kuti muye nemhuri dzenyu muchizodzidza nezvenyoka, nekuti semuenzaniso mumba menyu muchawana nyoka inonzi brown house snake. Brown house snake muchadzidza kuti inyoka it's a non-venomous snake, haina poison, haina venom. Kana ikaruma munhu zvangofanana nekuti warumwa negonzo kana kuti anything nechimwewo chinhu. Saka nyoka iyi inonzi constrictor. Kuuraya kwainoita chikafu chayo, inomonera yoshandisa mamuscles ayo kusunga, yosunga kusvika chikafu chayo yauraya yozomedza. Handitya. Saka kana muchinge mauya muchadzidziswa zvizere, chakakosha, chandinoona chakakosha is identification. Munofanira kunge muchikwanisa kuona kuti nyoka iyo patakaenda kuSnakefield inonzi brown house snake, kana mazorumwa nayo, paitika tsaona yekuti marumwa nayo, hazvizonyanyovhundutse munhu. Asi pane dzimwewo dzamuchazodzidza kuti idzi nyoka ndedzekuavoida. Kana masangana nayo, try to give distance between imimi nenyoka idzodzo. Nhamba dzedu dzinowanika paFacebook page pedu, tiripo paInstagram. Munotora nhamba dzedu motifonera, tichange tikuasistai kuti munobatsirwa sei kana muchinge masangana nenyoka dzapinda mumba menyu kana kuti muyadhi menyu. Hatikurudzire kuti muchiuraya nyoka kana kuti kudzitema nematombo. Tifonerei tokupai advice kuti munozvifambisa sei kana muchinge masangana nenyoka padzimba dzenyu. Saka tiri kuti isusu paCreature Corner, regai ndikupei mamwe mazita enyoka dzimwe dzatinenge tiinadzo pano. Tine ma-green mamba, tine ma-striped scarpstaker, tine ma-African rock python ndoshato, poita ma-gaboon viper, tine black mamba, tine Mozambique spitting cobra,
pane kamwe kamhuka katinako zvekare kandoda kuti ndikudzei nezvako. Vazhinji venyu munongonzwa nezita rako kana kuti vazhinji havasati vakaona. Kamhuka aka kakada kufanana nenungu asi kanonzi shoni, kana kuti kanonzi kahedgehog nechirungu. Kahedgehog imhuka inowanika muno muZimbabwe, dziriko dzakawanda asi nekuda kwekuti it's nocturnal, kanofamba manheru, saka kashoma kuti vanhu vanzosangana nako. Saka tiri kuti isusu uyai muzoona muchidzidza nezvemhuka dzenyu idzodzo, tiri paCreature Corner ipapo. Saka tiri kutarisira zvekare kuti tachinja zita redu kubva kuSnake World, nekuti tikati Snake World vanhu vachafunga kuti tiri kungoita nezvenyoka chete. Saka toda kuti tumaCreatures tumwe tudiki diki tunowanikawo muno munyika vanhu vadzidze nezvemhuka dzavo dzatinadzo zvinenge zvichiwanika paCreature Corner ipapo, zvichisanganisirana nemarwaivhi. Munoya muchizodzidza zvizere pamunenge mazotishanyira. Musati mabva, pane nhau yen'anga vanatsika mutanda vanobata nyoka vaya. Nyoka idzi dzimwe chete here nedzamunochengeta idzi kana kuti dzakatosiyana, nekuti vanenge vachiti idzi dzinogara nevanhu dzichishandiswa mukuroya? Izvi zvekuti vamwe vanoshandisa takakura tichingozvinzwa, tikagara tichizoona zviriko. Pane dzimwe nyoka semuenzaniso, pane nguva yatakaunzirwa nyoka nevekuparks. Nyoka iyi yanga iri chiva, asi chiva ichi chaive chine bvudzi pamusoro pano apa, yanga ine yatinoti crest. Crest iyi mushure mekunge takagara nenyoka iyoyo kwechinguva chakati tichiifidha ichitodyawo zvinodyawo dzimwe nyoka. Asi mushure mekunge nyoka iyoyo yazofa, inini ndinogutsikana kuti munhu iyeye uyu anga asiri kushandisa nyoka iyoyo zvanga zvisina chivanhu mukati, asi yanga iri nzira yekutorera navanhu mari. Nekuti mushure mekunge nyoka iyoyo yazofa, tichinyatsoita close analysis takaona kuti changa chiri chisaga changa chakanamirwa nesuperglue mumusoro menyoka iyoyo, but yanga itori nyoka iri ordinary sedzatinongoona mazuva edu. Asi ndomafungiro angu, ndinogona kunge ndiri wrong, but that's the way I see it. Asi mungava bvumo here kuti izvozvo zvinogona kunge zviriko kuti vanhu vanoshandisa nyoka? Like sezvandataura kuti izvozvo zvagara zviriko, traditionally tinoziva kuti pane varoyi vanoshandisa nyoka, dzinonzi nyoka dzinonanzva munhu achizorwara dzichizodii. Izvozvo handikati handina umbo hwakakwana kana kuti information yakakwana yekuti ndinyatsotaura with confidence kuti ndo zvinoitika, asi takangokura tichingoziva kuti zviriko. Ndicho chirongwa chatakati nacho muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mune nyasha mururami. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.